vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndoda kureurura kuti ndakadyisa murume wangu mushure mekunge ndamudyisa. Ndakazoona rimwe zinyoka rainge rakaita kuzadza tabhu, saka ndakazoti ndava kurota. Nyoka iyi yakauya ikabva yatanga kutaura neni. Mwamanashi, vamwe vanhu kunzoku vanokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu zvandiri kutaura maybe atongoriwo majokes kana kuti zvinhu zvandakaona mumovie, but zvinhu izvozvo zvakaitika marriage yangu ichizonosvika pakupera nekuda kwekuti ndainge ndamudyisa mushonga wemupfuhwira. So nemurume wangu mukoma takasangana apo patainge tichiri kuyunivhesiti. Inini ndainge ndichistudy hangu to become a lawyer, and this guy, he had since graduated, but akabva angoita mari zvazvongoti within 1 month aaroti ndatotenga imba, ndatenga motikari, ndatovhura mabusiness, zvese akazviita in 1 month. The guy, he had been chasing me for a very long time, but ndainge ndisingadi nezvake. He had this vibe, like just like a satanic vibe around him, but nekuda kwemari, even though ndainge ndiri munhu ainamata kuna Mwari, I chose to ignore all of those satanic vibes. Ndikazviudza kuti uyu ndiye munhu anofanira kutoti ange achizondiroora. Apa ndainge ndava kutofunga nekutotarisawo mafriends angu that were struggling, ndichitoti ndinenge ndatopindawo machena ndobva ndavakisirawo vabereki vangu imba ndichiri mwana mudiki kudai. But mukomanashi ndainge ndairasa. Ladies out there, when you are dating someone, do not consider how deep the pocket is, because you do not know what is it that is making the pocket to be so deep. Mukomanashi ndakazoroorwa naye murume uyu. Kunyangwe ipapo patakaenda kuma introduction kuvabereki vangu, akabva asira vabereki vangu $4,000. Kana baba vakati saka munhu uyu kana achikwanisa kundisira $4,000 yekungoti makaita basa baba nekundiberekera mudzimai, so pamari yandichazomuchaja ndichazochaja mari, because ivo vabereki vangu vaitotarisirawo kuti kana vakachaja 4 kana kuti 5,000 pandainge ndichazoroorwawo. Mukwasha aikwanisa kuzongotatarikawo akasvikawo kana kuma2 kana kuti kuma$3,000. Mukomanashi, kwavari vaitoona sekunge vanenge vatoroodza mwana nemari yakawanda chaizvo. Mushure mekunge ndazobvisirwa mari, ndo pandakabva ndachizotanga kutukwa maabuse, uye zvekare ndichiudzwa kuti vabereki vangu vainge vari varombo, vainge vakanditengesa kwaari, yeti zvainge zviri zvinhu zvatainge takatorangana inini naye uye zvekare nehama dzake. Chimwe zvekare chakandinetsa ndechekuti pakuroorwa kwangu vamwene vangu vakaramba kuuya, and it was very painful. Ndakamuona akasuwa, izvo kwaani shasha yainge ichitoziva mabasa ayo. Ivo vainge vachitozviziva kuti mwana wavo ainge aine mabasa eudhiabhorosi mukati, mabasa akashata ainge achiita. Ndokusaka vainge vakaramba kuuya pakuroorwa kwangu. Zvinhu zvakandirwadza mukoma. Kunyange vabereki vangu vakangoti hazvinei hazvo, chero ivo hama dzemurume wako dzanga dziripo ndo dzakakosha. Ivo havo varamba kuti vange vachizova pano, asi hazvinei, Mwari ndo vanoziva. Isu takabva tatotanga kutovavenga, tichitoti zvimwe kuda vanga vaine chimwewo chimvana chavo icho chavanga vachida kuti chinge chichizoroorwa nemwana wavo, kutoti vamwene ava vanenge vamwene muroi. Izvo kwani vainge vachitoziva kutoti uyu ndisatani pachezvake. Ndakabva ndaroorwa paya ndokubva tatanga kugadzirira zvemuchato. Takati tichigadzirira ndo pandakabva ndati inini handingambofeel comfortable kuti pakuroorwa kwangu vamai vako vakaramba kubudikira. Pamuchato zvekare, your biological mother, handione sekunge zvakanaka ini. Takabva ndamumanikidza kuti tinge tichienda kumusha. Takabva taenda kumusha mukomanashi. Mushure mekunge taendako, ivo vakangoti tichingosvika vachingoona zimotikari rake rainge chidhiraivha iroro ziFord Everest, then ivo vakabva vatotanga kutorongedza mabhegi vakatoti ndava kumboenda kunoona munin'ina wangu.
but mukomanashi I saw kuti there was so much pain in her eyes, in which I could not understand kuti why is it vaigara muzvinyeda zvakadaro, yeti mwana wavo ainge aine mari, achipa vanhu mari mutauni, kubhadharira vanhu marent, kutengera vanhu chikafu. Even munhu aiti kana akauya kwaari achiti ndashoterwa nemari, ndinorangarira umwe murume ainge ari makanika, aiva nemotikari yaainge achida kutenga yainge ichidhura, achiti motikari iyi kana ndikaitenga ndinenge ndichida kuzoita business retowing nayo motikari iyi. Mukomanashi akabva apiwa mari nemurume wangu, but I could not understand kuti iye achipa vanhu mari kudaro, but amai vake vainge vachigara muzvinyeda, kweidzo hama dzake dzaita kunzwisa tsitsi. Zvinova zviri zvinhu zvakandishungurudza mumwoyo, asi ndakabva ndangobata rimwe shoko rekuti hanzi even if you are rich, it does not mean kuti the rest of your relatives are going to be rich. Zvimwe kuda ivo vanenge vaine laziness yekuomera kufunga kuti kana vakauya kwauri vaine mabusiness ideas unokwanisa kuvabatsira, kana kutoti unenge uchitoziva kutoti kunyange vakauya nemabusiness ideas acho hapana kana chinofungwa uye hapana kana chinozombobuda, because ndo zvavanenge vatongori. Hama dzako vanenge vakangozvarwa vaine that poverty mentality. Ndini uyo I was busy defending the undefendable. This guy, if I had known kuti ndisatani pachezvake, I could have ran away even at that time. Vamwene vangu pavakangonditarisa vakabva varova havo maoko kwava kutanga kunzwisa tsitsi vachiseka. Ini ndakatoti ndakatovatarisa, vainge vakamonera rwezambia rwezanu uye zvekare netisheti yacho, ndikabva ndati zvimai izvozvizvi zvinenge zvinoroya, and I can see kuti kamuroi manje ndikuda kutokanyadzisa ndinge ndichitochata nemwana wavo, vachazviona. Ndakati ndakatarisa zvidzimba zvavo ndikati pano ndoda kuya kuzomisa rimwe zimba rekuti kana vega vachasvika pakunyara, kana vanga vanditarisa vachiona sekunge ndiri munhu wemutauni, ndichangovakira mutauni chete. Manje ndikuda kuzomisa ruzevha rwangu pano. Amai nhiya iwe, ndainge ndisingazivi kuti munhu wandainge ndichitodada naye ndichifayira naye ainge atoriwo satani pachezvake. So takabva tichizobvako kumusha kwavo, ndatova nemaplans angu, ndava kutoona ndatomisa zimba rangu ze8 room rangu paruzevha. Takachata paya, amai vacho vainge varipo, but wainyatsokuona kuti munhu uyu aripo zvake panyama but mweya wake haupo. I felt sorry for her after I had learned everything, because ipapo munhu wese aingovatarisa vachingoti kamuroi aka, kana nehama dzangu dzaingoti kamai kanoroya aka, kutadza kufara panofarawo vamwe. Izvo munhu anenge achitoziva zvake kuti kufara muri kufara zvenyu, but there is something that is very wrong about mwana wangu. Takaenda kuhoneymoon, but ndikati tiriko kuhoneymoon, that was when I started to see the signs and symptoms, because one day takati takarara, this was a day before when we were supposed to do a check out. Then ndo pandakabva ndangokaruka ndaona nyoka. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti kunyoka ndakaiona iri pawindow, but yainge iri mhando yepython. Kunzvimbo kwacho kwatainge tiri kuti zvinzi tingaona shato kunzvimbo yakadaruka, because it was in a city very far from the forest and the bushes, and we were in an area where African pythons cannot be found, because I ended up googling up ndikaona kuti zvechokwadi munyika matainge tiri hamutomborina mhando iyoyo yenyoka. Ndakamumutsa ndikati ona nyoka iyo, akangosimudza musoro kudai ndokubva atotanga kutoridza zvake ngonono. Pandakamumutsa mukoma akaita kupfumbata chibhakera, kwava kundisikiza nechibhakera chiya, akabva ati iwe you are disturbing me. Akarara mukomanashi kusvika nyoka iyi yaenda, ndopa akazomuka akati wanga uchiti kudii, kuita sekunge munhu ainge asingatombozivi kuti pane zvaainge aita before achiti ainge achida kundirova. Takazodzoka zvedu kuZimbabwe. Mushure mekunge tadzoka kuZimbabwe, mukoma upenyu hwatainge tava kurarama hwainge uri very hard.
My man was now avoiding me. Dzimwe nguva ainge asingatombodi kushare bedroom neni, and ndaiti kana ndikamutevera kuroom kwaanenge ari ndaitukwa, ndaishurwa, ndaitwa sekunge chinhu chisitomborina kana basa. Ndainge ndava kungogara ndichingozvibvunza kuti kochiiko chiri kuitikawo kwandiri. Mushure mekunge ndanetsana nemurume uyu ndo pandakabva ndachizotaura nevamwe vatete vangu. Ndakaenda kumba kwavo ndikati, vatete, ndo nyaya iripo, ini handichanzwisisi kuti ndoitawo sei. Munhu uyu anondiavoida, haandibati kana mwedzi wose. Zvino mwana wacho ndichamuita sei inini ndisingarari nemurume? Then vatete vakabva vachizondipa umwe mushonga wavakanditi, mushonga uyu uri kufanira kuti unge uchizoshandisira murume wako. Ndikabva ndati ehoi, zvakanaka ivatete. Ndakabva ndachizotora mushonga wewe kwava kumubikira favorite, because munhu anofarira beef. Ndikati ndichamubikira favorite meal yake. Akauya mukomana ashe musi wacho iwoyo, it was somewhere I think kumapast 2 p.m. ndokubva ndamuti ndanga ndagara ndabika hangu, but I thought kuti we're going to have this for supper, saka mirai ndike ndichikumunerai chisadza. Akabva ati alright. He was in the bedroom ipapo pandakazopedza kubika sadza ndokubva ndachizomuendesera chikafu chechiya. Ndakamusiya achidya mukomanashi, but pandakazodzokako kubedroom ndakaona kuti munhu ainge asipo, asi chakandinetsa nechekuti foni yainge iri pamubhedha, yainge yakaunlockewa. That was when I discovered kuti aitova vamwe vasikana vaainge achangobva mukutaura navo vose vari vatatu. Ndakaverenga maconversation avo ndikaona kutoti they were being intimate. Ndakarwadziwa because munhu aingogara akangoloka hake foni yake. Mushure mekunge ndafind out ndakabva ndatanga kurwadziwa, ndikaona kuti chikafu hongu ainge adya. Ndikati ko munhu uyu aenda kupi? I went downstairs ndigomudaidza, ko uripi? I moved around the house, I did not see him. Motikari yake, it was still in the driveway. My keys, I went and I checked them and I saw kuti the keys, they were there. Komanashi ndo pandakazotanga kunzwa rimwe zisound rainge richibva nechekubathroom. When I was now in the bedroom, ndaingonzwa kuti ndikati chimbori chiko ichocho. Ndakabva ndatanga kufamba, but ndichienda kubathroom hana yangu yakatanga kurova, kana bvudzi rangu iri raita kumira. Ndakanovhura kudai ndikabva ndaona kuti mutabhu mainge muine zishato. Shato iyo yandainge ndakaona patainge tiri kuhoneymoon. Why ndiri kuti that is the same snake? Because shato iyi yainge yakakuvara on the right eye. Ndakati ndakaitarisa zvechokwadi ndikabva ndaona kuti it was that same snake, because yainge yakakuvara zvekare on the right eye. Apa zvino yainge yakura. Panguva iyo patainge tichiri kuhoneymoon kuvacation, yainge ichirakidza kuti yainge ichiri diki, maybe zvekuma 2 meters or so, but panguva yacho iyoyoka hameno, I think zvekuma 20 meters, because yainge yakaita kuzadza tabhu, kuita zidutu iri mutabhu. Apa mvura yakazaramo mutabhu, yainge ichitamba ichishinyira irimo mumvura. Chakazondinetsa ndechekuti payakangondiona yakangosimudza musoro, ende yakangoita reaction, the same reaction murume wangu yaakaita apo patainge tiri kuhoneymoon. Kwava kurutsa. Makamboona shato ichirutsa sadza here? Ndo zvakaitika ipapo. Sadza riya randainge ndabikira murume wangu, sadza nebeef, ndo rakarutswa nenyoka iyoyo. Zvinhu izvi pazvakaitika mukomanashi, I think kuti it was too much for my mind to handle. Kwava kutofenta paya. Pandakazotomuka mukoma ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndatoradzikwa pamubhedha, ende ndichizonotarisa foni yangu ndikabva ndaona kutoti dzainge dzatova kumapast 11 p.m. Zvichireva izvo kuti kubva panguva iyoyo kumapast 2 to 3 kunosvika na11 ndainge ndakangorara chete, ndakarohwa neblackout, and my husband was there mysteriously with me in bed, zvichirakidza kuti akarara neni mukoma when I had collapsed like that. Zvinhu zvakandirwadza, but ndakabva ndangonyarara hangu nekuda kwekuti ndainge ndamupa mushonga womupfuhwira. Ndakazoti ndarara manje ndikabva ndatanga kurota. Ndakamurota murume uyu achifamba ari musango, but airakidza kuti kune kuninga kwaainge achienda. Akatosangana nemamwe madzitateguru ake achitoudzwa kutoti zvese zvaurikuda kuita izvi mangwana zvichazokupandukira, but ndokubva aramba achifamba. Muninga muya ndomaakabva achizorumwa neshato. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kumuona
ava hafu nyoka hafu munhu, uye zvekare achiti panguva iyo yaanenge ashanduka kuita nyoka ndopaanobva atanga kuita mari yakawanda chaizvo. So mukomana Ashe, ndizvowo zvakaitika. I know kuti kuno umwe munhu umwe anokwanisa kungofungidzira kuti iyi inyaya yandangoitawo yekungogadzira, but this guy early in the morning akabva achizomuka kwava kutanga kupopota achiti I know everything about what you wanted to do, but inini manje you should not play around nemunhu akaita seni, because hauzivi kuti chinondichengetedza chii. That was enough for me. Ndakabva ndamukumbira ruregerero, but one day akazoti aenda kutrip kuchina, ndokubva ndazosara ndichitiza. Ndikazviudza kuti it is far much better for me to suffer than for me to be in this beautiful home, yet ndakaroorwa nemunhu akaromba. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivewo kana ariko umwewo kunze uko anoda handbag. Ndine handbag rangu iro randiinaro, saka pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndangoramba ndichienderera mberi nebasa rangu randainge ndichiita iri reduka iri rekumira mumastreets usiku tichitsvaka macustomers, if you know what I mean. So ndakabva ndaona kuti macustomers acho ainge achitinetsei kuti tinge ndichimawana. Ndo patakabva tazoenda kune umwe sangoma akati tinge tichitenga tuma handbag. Ndakabva ndatengawo kangu keblack kandichiri nako kubva mugore ra2018 apo pandakatanga kuita zvinhu izvi. So ndakabva ndachizotora handbag iriya ndokubva ndazotanga kurishandisa kusvika pari zvino zvipati. Now handbag iri rinopota richitaura neni ende rinenge richidanidzira zita roumwe mwana wangu musikana wenumber 2. So ndakamboti zvimwe kuda, but mukomana Ashe ndine friend yangu uyo wandakaenda naye, but iye ava kuDurban manje. Takaenda tose kuna sangoma uyu, ane mwana wake akabva mukufa, saka she was the one who confirmed with me and she said bhegi riya asikana ndorandiurayira mwana wangu, in which inini haangu kutaura chokwadi. I am not willing kuti ndinge ndichizorasikirwawo nemwana wangu. Mukomana Ashe, I would rather die. Ndokusaka ndiri kuti kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge achidawo bhegi iri, but rinongoshanda chete kana uchiita basa rekutengesa muviri wako kuti unge uchizowanawo macustomers. Ndakanzi ndinge ndichiritsvakira munhu wandinorirasirira risati ranyanyisa kutaura neni. Please help me, I do not have a lot of time. Kune avo vanenge vachida vanopa mukomana Ashe mafone numbers avo, ndobva ndazovatumidzira bhegi racho even nekorea kana vachida rinosvika pavanenge vari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Just throw away that evil handbag, throw it away vahanzvadzi. Why? Muri kuti muri kuda kuzorirasirira kuno umwe munhu. Throw it away and give your life to Christ. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.